Shika nguva iyaya ndinofarira muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama vanhu vese iko zvinezvi tikuziva kuti vanhu iko zvinezvi titori munzira kumhanya kuenda kwacomrade Nyokayemabhunu kunoita in solidarity with him in fact kunomiririra nyaya dzakatangwa dziri kunzi dzakaitwa neembassy yeZimbabwe iri muSouth Africa. Saka iko zvinezvi munhu wese akananga kupitora dai, but there is a special report that I want to tell you guys, something that is very important chabuda. So zvinhu izvi zvatinoda kwanza zvitaura pakange pachiitwa zvinhu zvese izvi because takanoda atitoda zvinhu zvinokanganisa kuti vanhu vazoenda kunomacha kumberi. Now vanhu vari kumacha, vanhu vari muroad. It is very important for you people to understand. It is very important for you people to know kuti chii chiri kufanirwa kunyatsoitwa panapa, nekuti pane tsamba yanyorwa naanonymous ichisvitsa shoko kuna vaJulius Malema avo vanozikanwa vari economic freedom fighters muSouth Africa. Opposition iyo iri loud zvekudaro. Tsamba yanyorwa iyo, sorry guys zvenyu handisi kuzokwanisa kuti ndinge ndichiningirira because this anonymous ati client please chimbomira kulikisa mashoko ari mutsamba iyoyo, but just show people kuti iyo yakanyorwa tsamba irapo iyo. President Economic Freedom Fighters Comrade Julius Malema, PO Box 15, Cape Town, South Africa, Ringsted, Denmark, Northern Europe ndoko nenge kwa inenge yabva yacho. And munhu wacho ati please client chimomira kubudisa zita rangu, but this is the issue. It is very important for you guys to see kuti zvechokwadi tsamba yaenda. So pane zvapindurwa zvishoma pane zvinhu zviri kutaurika panapa, information iri very important iri kufanira kuzivikanwa nemaZimbabweans. Please zvakakosha kuti pamhanywe, kuti panoonekwa vari human rights vanani vamwe vakawanda zvimandikirikini. Ndine audio ndichakunzwisai muchinyatsonzwisa mamwe madetails ari kunyatsodiwa taitwe papapa, because panapa pari kunzi makaita zvekutamba Nyokayemabhunu wacho vari kuzomudepota, because these people they are working 24/7. So it is very important for you people kuti mugare mamhanya human rights vemachinchi vakawanda vese ngarisvike shoko ikoko. So demonstration iyi yakakosha kuti ivo vacho isende message shoko risvike ikoko, because even chikuitika apa ndechekuti Nyokayemabhunu pari kunzi he is a well known guy. Aifanirwa kunge pakaitwa futi effort yekuti this guy aifanirwa kunge nyaya yake ichibuda pa SABC zviri legendary, sekutaura kwaanozviita kuti zviri legendary. Aifanirwa kunge achibuda nyaya yake ichitaurwa ipapo zviri legendary every day, so that panobva pangoonekwa. So rega tinyatsota deep nenyaya, because panonzi makaita mafanizi ava vachangotonga the way yavanotonga zvenyika yavo, vanoti okay, kana tichinge tabata munhu anenge akadaiswa nemhosva yakadai so, kuipedza kuita se kungomudzosera kunyika kwake kuti adzokere kuri kupisa, akaita kuvhurirwa maziso. I think tiri kuziva, we all know kuti iko zvine zvachingosvika pabhodha anobva asungwa, because kutone warrant of arrest yakatoiswa kudhara paya pachinzanzi akaita sei, you know, that kind of mahumbwe kana kuti that kind of strategy dzinoshandiswa neZANU-PF kana vada kukudzvanya. So nyaya hombe yaComrade Nyokayemabhunu tiri kuiziva yaari kutsvagirwa neZANU-PF. That's why makaona kuti zvinhu zvigananda zvanga zvazara zvanikirina ikoko. So pari kunzi this is very important. So ndisati ndakunzwisai audio yacho iri panapa kuti muinzwe muzoziva kuti zvimwe zvacho zviri kufanirwa kunyatsoitwa kuti Comrade Nyokayemabhunu vave vari saved. Ndoda kuzivisa munhu wese ari kushuvira kuvhura kambani muSouth Africa nekuregisterwa FNB business account asi asina work permit kana kuti study permit, chiri kungodiwa chete valid passport. Pane vanonzi Mukoma Owen vanorana company hombe inonzi Education Research vari kubatsira vanhu kuvhurira maFNB business account nekukuregistera company yacho wobva watanga kutoita madhiri ako ari kutoresa vamwe vanhu mari patown. So zvakakosha muri yeZimbabwe kuti mugare matora namba idzo. Handisi kuzokuudzai price yavanochaja nekuti ishoma zvokuti vanozotadza kurara makungovafonera. Munozva maZimbabwe anoda kungoramba achingoconfirma zvinhu zvavanozivawo futi. Kune vamwe vanonyebedzera kutsungaira, we all know that. But chandiri kuda panapa kana kuti shungu dzangu kuti muZimbabwe wese avewo neregistered company yake kuitira kuti mangwana
pamunozonocheka miti paya munoenda wakamira sekambani munokwanisa kuchesirwa tenda, pamunoita construction munokwanisa kupuwa as a tender mukawinawo matenda emarodhi emachinchi. So please guys, it is very important for you people to know kuti mukoma oil vanokwanisa kuitira. So zvamanje sarai makateerera kaaudio ikaka munzwisise zviri kutaurika ipapa pakaaudio aka. Kana muchinge manzwisisa zviri kutaurwa paaudio ipapa mozondiudzawo kuti nyaya yacho iyi muri kuionawo sei. But kune vamwe vanoda kusendawo avo maaudios. Namba ndichakuisirai pascreen dzeCoolian TV, mobva mandisenderawo enyu maaudios tobva taisa pachannel. But this audio yasiyana neaudio iri kubva kune vanhu vari just ordinary. This audio yabva kune vanhu vari kufambisa nyaya kuri kubva neinformation yekwava Malema, ndokwabva this audio. But you guys are free to send your own audios. Even kana mune any information yamunofungidzira kuti inofanirwa kunzwikwa nevanhu out there, even mune kupopota kwenyu kwamuinako, zvakakosha zvekare kuti mundisendere kupopota ikoko ndiise pachannel yevanhu. Channel yaisi yangu ke ndeye maZimbabweans, ndeye vanhu, ndosaka pachigara pachingonzwika vanhu vakawanda vachita sei vachitaura. So feel free kuti munge muchidaro. Tererai munzwe nyaya yacho yepanapa, muzondiudzawo zvamuri kufunga mucomment section kana muchinge mapedza kuinzwa. Coolian TV zviri sei. Iyo yenda kutumira yakaya ndechimwe chizvarwa chemuZimbabwe chiri kuDenmark chine kubatikana zvisingaiti nepamusaka pekumbunyikidzwa kwekodzero dzavanyokayemabhunu. Saka tavanyorera vaMalema tichivazivisa zvese zvine chekuita nekumbunyikidzwa kwekodzero dzavanyokayemabhunu. Tiri kutarisirawo kuti mangwana vanogona kutipindurawo. Then imi vana Coolian chitaurai vari paground vanoise mareports kunana Amnesty International. Amnesty International inobatsira, it's an organization inobatsira vanhu vanonga vambunyikidzwa nekodzero dzavo. Vana Human Rights Watch Southern Africa Division irimo muJoburg, tsvagai maofisi munoisa report. Endai kwese kumahofisi ese anoita zvikodzero dzevanhu munoisa mareports about this. Musamire mukamirira koti chete nemaloya hapana zvimaita, but ngapawe pane record kuma NGO ese kuti vazive kuti pane mwana weZimbabwe ari kumbunyikidzwa kodzero dzake nevanhu nevakuru venyika yeZimbabwe. Saka Coolian, please shout loud. Ma-organizers kana muchitaura noma-organizers ngavanoisa report, please. Ngavanoisa report. Nyokayemabhunu is a political victim, so go and make a report. Nekuti mukatadza kuita izvozvo anoendeswa kuZimbabwe.